Kazuwai vana veZimbabwe. Ndadzokazve ndini Phyllis Mutoko. Ndauya kuzotaura pamusoro penherera. Vadikani, chikamu chakanaka zvikuru kwandiri kuti ndigoverane nemi matambudziko anosangana nemunhu anonzi nherera. Manherano ndichati dzokei mbijana pakushayika kwakaita baba vangu. Baba vangu vakange vachishanda vari driver, vane nhoroondo yekubudirira muupenyu hwavo. Vakambove ticha, vakazoita driver, vakazoshayika vangori driver. Saka vaidriver marori mahomba vachitakura zvinhu. Vakashandira makambani akati wandei muZimbabwe. Baba vangu sezvandakataura kuti vakanga vasinganamati. Zvakaitika kuti tiri kuHarare, hondo yanga yakutonopera. Baba vakanzi namukoma wavo vaya vandaitaura vakauya nemumwe munin'ina wavo. Vakati tinoda kutenda midzimu yakatichengeta munguva yehondo. Asi baba vakauya nemubvunzo wekuti saka tinoda kuitenda midzimu iyi tichiitenda chirudzi muHarare muno. Vakati tinoitenda, tinongobika doro redu pamba panapa totenda midzimu yedu. Baba vangu semunhu akanga asinganamati vakambonetseka, vakataurirawo vakuru vanana sekuru vakati aiwa, hondo yaakupera iyi, chimirirai munobika doro renyu muri kumusha. Asi vana baba mukuru vaya nevamwe baba munini vaya vakaramba vachipusha kuti aiwa, tinoda kutobika izvi doro iroro tiri kuno kuHarare. Kubva padoro iroro ndopakatanga nhamo dzepamba pedu dzandisingakwanisi nekurondedzera makuriro acho. Nekuti pakanzi tiri kubika doro, isu sevanhu taingoti tinoenda kuMethodist, tisingaendi kuchechi chaiko tisinganamati, asi taingoziva kuti kuchechi kwedu kuMethodist. Hama yangu, kana uripo munhu asinganamati, uri chikafu chaSatani. Nguva yega yega Satani akatokumirira kuti akuparadze. Nekuti Bhaibheri rinoti Satani akauya kuzoba nekuuraya nekuparadza. Satani haamboshandisi munhu ari kure kure. Satani anoshandisa munhu ari pedyo newe. Hama yako ndio inoshandiswa naSatani. Zvakadaro zveshuwa, chokwadi doro rakabikwa. Ndinorangarira inini nevamwe sisi wekwamwe baba munini tichinzi izvo, tswanyai tuzviyo utu tusanganiswe nechimwe chimera chichaendeswa kunogaiswa. Tikatswanyiswa tuchimera itoto tisingatozivi kuti zviri kurevei, zviri kuda kuita sei. Asi ndo pakatangira matambudziko. Nekuti kubva pakabikwa doro iroro, baba wangu wakaita accident kuna mukuvisi. Mota ikanopinda mubridge. Asi baba wakabuda vasina kana scratch. Vapinda, ndingati ipapo zvakaitika, ndofunga it was just 2 weeks from kubva pakutendwa kwedoro iri kubikwa kwarakaitwa doro rekutenda. Baba wakabva vaita accident. Vakabuda imomo vasina kana scratch. Asi munhu avakange vainaye assistant wavo akakuwara zvakanyanyisa, zvokuti baba pawaimubvisa wakatouya wakatozara blood vachiedza kumubudisa. Handizivi kuti akazorarama here munhu iyeyo. Asi zvakadaro baba vakangoti garei. Ndofunga kwangopera futi dzimwe 2 weeks. Baba wakatanga kurwara kupenga chaiko.
vachiona zvinhu zvisingaonekwi. Saka chakaitika chandinotenda nacho Mwari ndechekuti Mwari akakwanisa kuchengeta amai, nekuti vangadai vari ndivo vakatanga kufa, nekuti baba pavaiona zvinhu zvaida kuvauraya nezvinhu zvaiuya kunovarwisa nevanhu vaiuya kunovarwisa, vakatanga kugara nezvinhu zvinokuvadza, mapanga, matemo, wachirara nawo mubedroom kuti ndoda kurwisa vanhu vari kuda kuuya kuzondiuraya. Chokwadi vaiona vanhu vaiuya kuzovauraya, asi vanhu ivavo kune vamwe wakanga wasingavaoni. Saka zuva rimwe amai vakati vakarara, vakanzwa baba vari kuti vanhu vari kuda kundiuraya. Amai vakati vanhu vacho vari kupi? Amai ndobva vavhura paketeni vachitarisa nepawindo kuti vanhu vari kunzi vauda kundiuraya vari kupi, semunhu anga asati aziva kuti chii chiri kuitika. Baba vakarova amai nedemo, munengiri munoziva mupini wemachapwell, wakaroveswa amai vangu kusvikira kwasara zvidimbu chisingagoni kubatika uchiramba uchirova nacho munhu. Dhoo rakanga rakakiwa, hapana aikwanisa kupinda achinonunura, uye tanga tichiri vana vadiki kwazvo. Zvinorwadza hama dzangu. Ndokutotanga kurwara kwakaita baba vangu. Tikaenda kumusha, zviya zvekuti hapasisina tariro, kubasa havachakwanisi kuenda nekuti pese pavari vangoona vanhu varoda kuvauraya. Hama dzangu, kana usinganamati Mwari, Satani aripo pakukuuraya nekukuparadza. Anoshandisa vanhu, woparara nguva yako isati yakwana. Isuwo nekuti takati tisinganamati, taitofunga kuti pamwe kuenda kun'anga ndokunobatsira. Pandiriye zvinezvi, ndichikura kukura kwangu kwese kubva pakashayika baba, handidi kunzwa chinonzi n'anga. Nekuti n'anga ndakaguta nezvayo. Ndakaona n'anga, rudzi nerudzi rwen'anga ruchiuya pamba kubva tichiri kuHarare. Vanouya vachicherera, vanouya vachiita sei, asi hapana shanduko yandakaona. Baba vakaramba vachirwara, vachisungwa nemazitambo makobvu kobva aya, munhu achidimbura maoko, makumbo zvese akazvimba. Zvinorwadza, zvinorwadza. Ndinomborangarira ndichiti kudai ndakange ndichiziva Mwari panguva iyoyo, zvichida baba vangu vangadai vasina kushayika. Hama dzangu, kana uripo munhu ari kurarama usina Jesu, Satani akakutarisa, ari kuda kutokuparadza. Anoshandisa ani zvake kuti aparadze upenyu hwako. Naizvozvo baba varamba vachirwara, tichiona rudzi nerudzi rwen'anga, takadzamara tikati hazvichaiti kuti tirambe tiri muHarare, igai tiende kumusha. Tikatakura zvinhu zvikaenda kumusha. Pane zvinhu zvakawanda zvakange zviriko kuHarare zvatanga tisingakwanise kuchatakura nekuda kwetransport. Nekuti tichigara kuHarare mai vangu vaichengeta huku, paive nematanga, paive nehuku dzakawanda nemiriwo yataitengesa. Saka upenyu hwedu hwakange huri upenyu hwakanaka. Asi panguva zvakashanduka chiripo ripocho. Tatakura zvinhu taenda kumusha. Baba wangu waiti dzimwe nguva vanenge vari nani, dzimwe nguva zvikangotanga kungoti vatanga kuona vanhu ivavo, kana kutokuudza kuti shiri iri kutaura zvakati muri kuinzwa here, mhepo iri kuti zvakati muri kuinzwa here. Hama dzangu, idai Mwari mumunamati. Ida Mwari, kunyange usina zvauri kuona zviri kukutambudza panguva iyoyo, ida Mwari, uve pedyo naye, nekuti hauzivi kuti Satani ari kukurongera chii. Takadaro taenda kumusha, tairima tichigara nababa. Dzimwe nguva kana mwedzi wapera, waiti ndakuenda kunotora mari
kuHarare yerend yemaroja kuitira kuti tikwanise kuwana zvekutenga zvekuti tikwanise kurarama nazvo. Vaikwira bhazi zvechokwadi woenda wonotenga, waitouya negrosari. Asi kana zvawabata wari panzira, waitsveta magrosari avo wotanga kutaura nezvinhu zviri kuvanetsa. Kana uri pahama yangu, ida Mwari. Ndiri kutaura newe nherera, ida Mwari. Nekuti zvakatarisana newe, hondo dzakarwisa baba wako, hondo dzakarwisa mai wako, kuti vafe iwe uri mudiki, ichocho chaisada kuti upenyu hwako hunake. Saka chinoramba chichikutsvaga. Saka baba wangu vakazoti imwe nguva vaenda kuHarare. Vaifamba nezvinhu zvavo, mapanga nechii, zvekurwisana nevanhu vaya vavaiona. Vakazoenda pane mumwe chiremba, vakatanga kurwisana naye chiremba iyeyo, nekuti vaitoona sekunge ndiye munhu wacho ari kuita sei, ari kurwisana navo. Vakabva vabatwa, vakaendeswa kuprison. Ndopakaperera kuona baba wangu. Baba wangu akafira mujeri. Vachinzi vaida kuuraya dokta iyeyo. Asi kutaura chokwadi, baba wangu wakange waisada kuuraya munhu iye, asi nekuda kwekuti pfungwa dzavo dzakanga dzisiri pfungwa dzakanaka, takaedza kuenda, vakaedza hama dzacho kuenda kumatare vachinotaura kuti munhu uyu ari kurwara, asi hapana chakanzwikwa. Nekuti dokta aitoona sekuti munhu yanga akaronga kudi kundiuraya. Baba wangu wakafira mujeri. Vakafa zvinotaridza kuti pane zvakaitika, nekuti vakafa vachibleed. Vakangotanga kubuda ropa, uncontrollable. Ndo mashairi avakaita tsamba yatakaverenga. Hama yangu, ndinoda kutaura newe ndichiti inini, hondo dzakakukomberedza kana uri nherera, ihondo dzakarwisa baba wako, ihondo dzakarwisa mai wako. Inini ndichipedza form 4, ndingati ndakunonyora form 4. Zvinhu zviya zvakarwisa baba wangu zvakauya kwandiri. Ndikaona vanhu vakanga vachida kundiuraya. Zvaingove zvinhu vanhu zvinotyisa. Asi nekuda kuti ndanda kunamata, ndanga ndane simba. Ndazviona zvinhu izvozvo, ndakanzwa simba ndichinzi vhura door, ubude umhanye uende. Ndikazvibvunza kuti ndiri kunzi ndibude ndivhure door nguva ino manhero anaya, ndiri kuda kunzi ndiendepi? Ndaitonzwa simba raindipusha kuti buda uende, mhanya. Asi ndakaramba nezita raJesu. Ndikaramba ndikanamata nezita raJesu kusvikira mweya uya ndaukunda. Hapana wakambozviziva, chero wekumba kwedu chaiko hapana andakaudza. Ndakaramba nezita raJesu, ndakaramba nezita raJesu, ndikati mweya wokupenga buda uende. Ndoda kunzi ndimhanye ndiende kupi? Nezita raJesu buda uende. Saka kana usina Mwari, hapana makundira unoita, nekuti zvinhu zvinouya nesimba. Mweya yetsvina inouya nesimba, inokukunda kana usina Jesu. Nhasi uno ndinoda kutaura newe, simba riri muna Jesu, zita ratinoti Jesu, izita rine simba pamusoro pemazita ose. Ukadana kwariri zita iroro iro, unosunungurwa. Chokwadi ndakadzikinurwa. Asi hakuna kutora nguva. Zvandakataura zvaya kuti ndakatanga kuita dambudziko remaziso ndichitanga form 1. Dambudziko remaziso iroro handina kukwanisa kuzonyora masubjects angu ese ndikayapasa. Zvekuti masubjects andakanyora ndikayapasa, it was a miracle. Chishamiso chaicho. Nekuti ndaiti ndichinyora examination, ndainzwa kuti maziso angu aneta, handichakwanisi kupfuurira mberi. Ndotomborara padesk kusvika ndanzwa kuti
iye zvinezvi arerukirwa maziso ndochitanga kunyora. Saka hapana examination yarakanyora ndikapedza. Nherera haina zororo adikani. Ndakanyora form 4 iyoyo. Kupedza kwandakaita, baba munini vamwe vaindinzwisisawo. Nongoona umwe munhu anokunzwisisa wakati zvausina kukwanisa kunyora masubjects ako ese, chiuya kuno kuHarare unyore masubjects mamwe uwedzere pane masubjects ako. Ndakaenda kuHarare ndikanogara kuHarare ikoko ndichinyorera mamwe masubjects. Asi dambudziko raivepo, baba munini vaive nevakadzi 3. Unherera hwandaive nahwo ndichigara naamai kumusha hwaive nani zvikuru pane unherera hwandakazoenda kunogara panguva yandainyora ndiri kuHarare. Gore iroro rakareba, and kana kunyora kwandakaita kwacho, unoziva kana pfungwa dzako dzisina kugadzikana, zuva rimwe narimwe uchitambudzika, zvese zvaunonyora zvachona, ndofunga ndakapasa 1 subject nekuda kwemamirire zvinhu maitikiro aitika pamba ipapo. Mukandiudza kuti barika rakaipa sei, ndinokutsanangurirai nekuda kwezvandaiona zvaiitika paupenyu hwababa munini iwavo nepamba pavo nemadzimai avo. Baba munini wangu waidhiraivhawo marori vayaya vachienda kuSouth Africa, kuBotswana, kuZambia, waenda kwakawanda. Saka baba munini waitambira mari yavo pasvondo. Pamadzimai avo 3 waita majana, imwe svondo amwe woenda, imwe svondo mwe woenda, imwe svondo mwe woenda. Anenge aenda kunotambira sarari ndiye aiuya achizoita duty rekubika svondo iroro. Nherera haina zororo adikani. Ndinoda kuti umbotarisa uone kuti unenge uchirarama upenyu hwakaita sei. Nekuti pakutanga chaipo ndichitonzi ndiende kuHarare, ana mai nini wavo vaisada kuti ndiende, ndaive mutoro kwavari. Asi baba munini vakamanikidzira, vakati kuti nhasi uno ndiwe driver wemagonyeti amuri kuona. Ndakaendeswa kuchikoro namukoma, baba wemwana yeyo ndo wakandiendesa kuchikoro kuti ndikwanise kurarama zvandiri kuita izvozvi. Saka ndinototambudzika nevana vemukoma wangu. Asi kudai paive nemukana wekuti kudai ndakanyorera zvangu kumusha, I think zvaiita nani, nekuti ndakatambudzika. Majana aiitwa aya nana mainini vangu, inini ndinenge ndingori on ndichibatsira vese mainini vanenge varipo. Kunzvimbo kwataigara kwaive neivhu dzvuku rekuti vana vanenge vachitamba hembe dzichitsvuka katondo. Ini nekuti ndiri mwana anoteerera uye ndaisada kurwisana nana mainini vangu, handina kana zuva rimwe chete randakaudza baba munini zvaindinetsa nezvaiitika. Nekuti ana mainini vangu vaiti baba munini pavanouya tese tainzi nhasi farai vana vaamachavhunga, tobva tatengerwa tese maice cream, idyai maice cream mufare baba wenyu vauya. Asi inini ice cream yairamba kupinda, yairamba kumedzeka nekuda kwezvakange zvakandikomberedza. Pamwe baba munini vaiudzwa kunzi mwana wenyu anongogara akanyarara, hatimbozive kuti anofungei, tinoshaya kuti chatinomutadzira chii.
Pamunini wati, ambuya, chii? Kana paine zvinokunetsai, taurai. Asi hapana andaikwanisa kuudza. Zvaindiremera. Nherera haina zororo adikani. Upenyu hwandakararama ipapo hwairwadza. Zvekurwadza zviya. Ndinorangarira rimwe zuva. Baba munini vakanga vaenda kutripi. Ndofana ngotanga kunzwa muviri wangu wese kuzara chando. Ndakurwara ndichirwadziwa. Ndakamboshingirira kunyarara ndichiti zvichapera. Uye ndaisada kuti vanhu vazive kuti ndiri kurwadziwa. Ndakashingirira kusvikira ndanzwa kuti hazvichaiti. Ndikakumbira mainini vakanga vairi pajuti panguva iyoyo yekuenda kunotambira mari. Kati mainini ndiri kurwara. Ndiri kunzwa zvakadai. Ndachikumbirawo mari kuti ndiende kuchipatara. Mainini vakati kumbira mainini wechi2. Semunhu airwadziwa. Ndakaenda kuna mainini wechi2 ndikati, mainini, ndiri kurwara zvakadai. Ndiri kukumbirawo mari yekuti ndiende kuchipatara. Ndiri kurwadziwa. Mainini vakati, kumbira mainini wechi3. Ndikaenda kuna mainini wechi3, mainini, ndiri kukumbirawo mari yekuti ndiende kuchipatara nokuti muviri wangu uri kurwadza, ndiri kunzwa zvakadai. Mainini vakati, enda kuna mainini vari kutambira mari. Ndadzoserwa kuya kune vekutanga kwandakatanga kuenda. Nherera haina zororo adikani. Ndakadzokera kuna mainini vaya. Ndikati, mainini, ndaenda kuna mainini wechi2, ndikaenda kuna mainini wechi3. Ndichiti, mainini, ndiri kukumbirawo mari yekuenda kuchipatara. Ndiri kurwadziwa. Muviri wangu uri kurwadza zvakadai. Asi vanditi ndidzokere kwamuri nekuti ndimi muri pajuti rekunotambira mari. Mainini vaya vakati, ndimi mashamisa here kuita nherera imimi? Kwamachabvunga. Nherera dzakawanda. Unherera hwenyu hwanyanyoshamisa chii? Ndakataurwa masoko andisingafungidzire kuti angataurwa. Ndakarwadziwa. Asi nekurwadziwa kwandakaita handina kunyarara. Mainini vaya vakatora $2 yepepa vakauya vakandipa muruoko rwangu, vakaripfunyikira vakati, onyonyonyo, ndimi nana bambo vari kushanda. Ndikatambira Maria. Ndakaenda mutoileti neshungu. Ndikatanga kuchema ndirimo. Misodzi yandaibudisa imomo yaipisa. Ndikati, Mwari, ndakakumbira here kuti baba wangu ini vashayike. Nekuti mainini vapo vakanditi onyonyo mari, vakanditi baba wako kubva pawakanga vari wapenyu wakadii kukurapisa. Sekunge ndakaa ndichirwara panguva baba wangu vari wapenyu. Munoziva? Upenyu hwakaoma. Asi ndainamata, ndo chinhu chikuru chaindisimbisa. Ndaichema imomo ndichichema ndichinamata ndichiti, Mwari, handina kukumbira kuti baba wangu vashayike ndiri mudiki. Ndinganzwawo here masoko akadai, Mwari? Masoko anondirwadza zvakadai. Mwari, ndiitireiwo nyasha. Ndikachema ndirimo kusvika shungu dzangu dzapera. Ndobva ndageza kuti maziso asaoneke. Ndabva ndageza miri kuti maziso asaoneke kuti ndanga ndichichema. Vadikani, kana uri nherera shinga. Mwari anaro ramangwana ako mumaoko ake. Naizvozvo ndakadzokera kumusha asi ndanda kutorwara zvakanyanya. Nokuti ndiri koko Harare koko ndinorangarira rimwe zuva. Pfungwa unenge uchifunga zvakawanda nekuti vanhu vanenge vachitaura. Ivo ana mainini vavo vaitaura. Ndikataurwa masoko anorwadza.
amwe amainini ndinorangarira wachienda neni pachipatara kuGomo. Wakanditi iwe uri kutambisa mari iwe, uchiswera uchititenderedza, madhokta ese tatenderedza muHarare muno. Kumusha wakango uchirwara uchirapiwa, but uchingorwara still kusvikira zvinoya kuHarare. Iye zvino madhokta ese tapedza tarifeiwa kuti ndichiendai kuGomo. Asi hapana kana kupora kwauri kuita. Iyi edzi yauinayo. Ndakavatarisa ndikati mainini, kana edzi ichiuya nemumhepo ingave edzi, asi kana edzi ichiuya nenzira yandinoziva kuti inoiriwa nayo needzi, ini ndicharamba ndichienda kuchipatara nokuti ndoziva kuti haisi edzi. Masoko ese aitaurwa munhu achirwara. Nherera haina zororo mudikani. Ndinorangarira rimwe zuva ndiri kuHarare ikoko, ndakange ndakarara ndikamuka ndave kupeta mablankets. Ndinongoziva kuti ndakasimudza blanketi, handizive zvakazoitika. Ndakatoputsika pasi. Paive nekatebho kaive padhuze kakapunzika keglass kakaputsika kuita into pieces. Hapana kandiona kuputsika kwangu kunyange ruzha rwose rwakaitika nekudonhera kwandakaita pakatebho. Hapana akauya kuzonditarisa kusvikira pandakazopfemvenyuka ndichitarisa pandakarara ndichiti chii chaitika chandiri kurangarira ndasimudza blanketi ndichida kuripeta. Zvazoitika hapana chandinoziva. Ipo pandakatotiwo ndichifemvenyuka ipapo ndo pandakaonawo vamwe mainini vari kupinda mumba mandakarara muya mudhainingi vachishamisika kuti kotebho waiita sei. Kanga sisatarisiki kaita into pieces. Asi handina kana kukuvara. Ndikati ina handizivi, asi chandinoziva ndechekuti ndanga ndakabata blanketi ndichida kuti ndipete. Asi ndiri kuona blanketi riri pamusoro pekatebho ikaka, inini ndatomuka izvozvizvi ndo pandiri kuziva kuti pane zvaitika, handisi kunyatsoziva kuti chii. Nherera haina zororo mudikani. Uri kudziona kuti hondo dziya dzakarwisa baba vangu dziri kuteverawo upenyu hwangu. Kudai ndakandisinganamati zvichida ndo pandangadai ndakatofira ipapo. Ndinotenda kuti ndofunga ndakatomutswa nemaangels nekuti handizive zvakaitika ipapo. Ndagara ndaenda kumusha ndadzokera, asi kurwara ndanga ndatove wese. Ndisakwanisi kana kufamba kana kuita sei, ndangogara ndakarara. Mwari akandimutsira vanhu vandainamata nawo. Vakatanga kutsanya vachindinamatira vachikwira makomo. Muchindiona pandiri panapa nditori miracle. Kudai asiri Jesu, dai ndakafa kudhara. Pandairwara ipapo ndaiona zvakawanda. Ndichiona ndichiratidzwa pane guva rababa vangu ndichinzi sarudza tokuviga padhuze here nababa wako. Asi kuhope ikoko ndairamba nekuti ndanga ndave neshungu nekuzara naMwari mandiri. Ndairamba ndichivaudza kuti inini handifi, muri kutambisa nguva yenyu, ini handifi. Zvechokwadi masoko andaitaura ekuti handifi, handina kufa. Hama dzangu dzepedyo dzainditaurira masoko ekuti uyu kwatangomirira zuva rekunzi haafa rini, vachitaura ndiripo ndichinzwa. Ivavo
kutaura kunoku akafa kudhara. Asi inini ndakanga ndichiverengwa kunzi ndatofa. Upenyu huri muna Mwari ndozvaunofanira kuziva. Hakuna munhu anobata upenyu hwemunhu. Upenyu huri muna Mwari. Mwari kana achiri kukutendera unopararama panyika. I'm still alive nekuda kwenyasha dzaMwari. Ndine vamwe baba munini vakandiudza, vandaitaura kuti vakauya pamwe chete nababa mukuru vayo. Vakandiudza rimwe zuva tiri kumba kuvamwe baba munini. Vakati uyu ari kurwara zvaari kuita zvarufunga kuti anopora here. Ndakaenda kuMozambique, ndikaenda kuMalawi, ndikatoudzwa kuti ari kufa uyu. Asi ndakavapindura baba munini wavo, ndichirwara kudaro ndikaudza kuti baba munini, inini ndinotofa nenguva yaMwari. Mwari atoda kuti ndichibve panyika panapa ndokuti ndife. Handiurayiwe nemunhu. Baba munini vaya vakandipikisa, vakapupira, vakaita hasha kwandiri, vakati uri kutofa. Zvinoita sekunge ndiri kuwedzera but zvakatoitika. Uri kufa. Asi ndakavaudza kuti handifi baba munini. Ini ndinotofa nekuda kwaMwari. Nguva yaMwari ndo ichanditora kundibvisa panyika pano. Chokwadi Mwari akandipa nyasha, akandirwira, ndikanamatirwa, ndikapora. Ndakaenda kuBible school. Time yandakaenda kuBible school ndakaenda ndichirwara kudaro zvokuti even director wepachikoro chandakaenda cheBible school, kudai akanga asiri Mwari waingokuti tiri kuigirwa vanhu vakafa panapa, nokuti ndaisataridzika kuva mutano. Ndairwara zvechokwadi. Asi vakandigamuchira. Nekuda kwaMwari vakandigamuchira. Ndikaenda paBible school ndichidzidza soko raMwari, ndichiramba ndichinamata. Kudzidza soko raMwari nekunamata kuya kwanga kwakuchidzika, ndakuziva manamatiro akadzama. Kwanhasi ndombomirira ipapo. Hama yangu, ida Mwari nemwoyo wako wese, nepfungwa dzako dzese, nesimba rako rese. Kana uri nherera, ida Mwari, ramangwana ako rinojeka. Kana usina Mwari, irima chete. Tarisai hondo dzakange dzakanditarisa. Ndingadai ndakatopenga ndiri form 4. Ndingadai ndakafa kudhara. Ndichingopedza form 4 pamwe ndingadai ndakatofa. Asi Mwari akandichengeta. Kana uchinamata Mwari, uchigara muna Mwari, hondo dzese dzinouya, asi unenge uina Mwari. Zvaakataura zviya kuti kunyange ukapfuura nemumvura zhinji haingakuwirisi pasi, nekuti ndinenge ndiinewe. Ukapfuura nemumoto ndichange ndiinewe. Chokwadi ndakandiina Mwari. Munguva dzose dzekutambudzika idzodzo, dzemasoko anorwadza, nguva dzekurwadziwa miri uchirwadza, uchiti uchitarisa munhu achifamba kudai, uchiti zvawo akakomborerwa chiri kukwanisa kufamba. Ndichapafambawo here Mwari panyika apa? Asi nekuda kwaMwari, nhasi uno ndiri kufara. Kana mukanditarisa mungaona sekunge munhu uya here anga apedyo nekufa. Pane mumwe ndinorangarira tiri paBible school, pane mumwe musikana akashayika. Ndikazonzwa mumwe maimufundisi wangu wakuti ndakanzwa kuti pane musikana akashayika paBible school. Ndakangoti ndiwe. Vachitotaurira kwandiri kudaro. Ndikati ini ndiri mupenyu, akashayika ndinhengi. Mega munogona kuona kuti zvanga zvakaoma sei. Ndinoda kunamata newe nherera. Ndinzwisise. Zvichida uzive kuti baba wako wakashayika sei, unongonzwa kuti baba wako wakashayika. Ndinoda kuti ndinamate newe, kuti Mwari akuvhure maziso, uone hondo dzakaparadza baba wako, hondo dzakaparadza mai wako, udzione, udzizive. Kana wadziziva,
unenge watove halfway the battle. Kungodziziva chete unenge watove halfway the battle. Waakutokunda nekuti waakuziva chakatarisana neupenyu hwako, zvaunofanira kurwisana nazvo nezvaunofanira kunamatira. Saka ndoda kunamata newe kuti ugamuchire Jesu saishe nemuponesi wako. Kana wagamuchira Jesu saishe nemuponesi wako, unenge waamunhu mutsva, unenge waane simba pamusoro pemweya yetsvina iri kutsvaka upenyu hwako, yakaparadza, mweya yakaparadza upenyu hwababa wako iri kukutsvaga, unenge waane simba pamusoro payo. Rega ndinamata newe mudikani. Ita Ishe Jesu, ndinokutendai nekuti ndanzwa soko renyu kuti munondida ini nherera. Makandifira Jesu. Nyoraiwo zita rangu mubhuku reupenyu. Kubva pazuva ranhasi mundiite mwana wenyu. Ndinatsei neropa raJesu. Mazviita Baba nekundiponesa nekundidzikinura. Muzita raJesu Kristu. Amen. Makorokoto hanzvadzi yangu. Makorokoto munin'ina wangu. Makorokoto shamwari yangu. Kana wagamuchira Jesu zvawaita izvi, wave nesimba. Ndinoda kuti ndifambe newe, ndichakudzidzisa kunamata kunokoromora makomo, kunoisa nzira pasina nzira, kunamata kunoisa nzira pakati perwizi, pakati penyanza, ugoyambuka ugobuda. Mwari akukomborere hama yangu. Muzita raJesu Kristu. Amen. God bless you.